Kana makatarira pandiri munongoona chiko. Kamunhu kemasirogani. Pamberi neZANU-PF. Pamberi nokubatana. Asi masirogani angu ndofunga akanakirawo chechi. Handimboti pamberi nokutukana abodo. Wongu mataura kuti president wenyika vanenge vachifamba nemasoja nechini eka. Imwi kana munhu atadza munomunamatira Jehovha, dzora mweya wake ite zvinhu zvakanaka, isina rakasha kuchititasa. Tinokusvasvangura. Asi kana mutiri kunoku, toziva kuti abuda atiti izvozvo. Mopota muchititonhodza pfungwa dzedu idzi, sometimes dzinoti dzinobva dzava very wild. Motitonhodza kuti aiwa panyika vanotadza varipo, vanofanira kuchengetedzwa nyange vachitadza. Zvino kana uchida kutonga nyika kwemakore, ugoramba uchingotonga. Unovuya kukerekwe kwaunonamatigwa. Nyama yavora mufriji. Nevanga vasina nyama vaingotauravo kuti nyama yavorera mufriji. Zvinavako chivuya tinzwe kuti yavora sei magetsi ariko. Ndadzipiwa nzvimbo idzodzo ndataurira vachiwenga kuti aiwa iwe ndiwe musoja. Ndavanoti attention chikoro chavakwapa. Vakati attention chikoro chavakwa. Ndaida ndaona nguva yekuti nditare nguva yakareba nemwe nokuti ndikatarira uku. Mbosimuka chiwenga uone. Wona vakaita svimbo dzinda uku. Kwese uku. Ungavaunganidzavo here vakada kundida navo kuti uya. Adzungudza. Tinototenderera kwese tichikumbira vote. Zvino ndanzwa kuti takatowina tavamo. So ndikabona zvamakaita izvi. Ini kugara ndichigara ndichivuyavo kuno. Musi wandinongofa kudenga nyengu. Ndikagonzi naJesu kuti iwe ndakakuvanamati. Nyengu ndainda ini.